Chihombe odzokera zvakare kuna Carlos, achidzokera zvakare kubasa raanga apiwa naCarlos mushure mekunge Chihombe uyu anga adzokera mumastreet. Right, Chihombe zvise wakadzoka ke nhasi muswani kutwendani 28 August keki hanzi novanhu wakati hanzi zikeki rakanaka ndambokutengera keki rineseka kusangana kwatinoita zvakare pana paYouTube channel yenyu yeHarare Networks, patinobata nhau dzinenge dzichiitika munharaunda nemunyika yedu yeZimbabwe, tichingokurudzirana kana uri mutsva ndiwo mukana wekubaya pakanzi subscribe nekutena notification bell. So today Chihombe is back to Mr. Carlos. He has asked for forgiveness. He promised Mr. Carlos that he is this time he's going to behave. So Chihombe anga amotiza kwava Carlos ende tiri kuziva kuti kutiza kwaChihombe inenge yanguva yechi3 zvakare achingopiwa machances ekuti adzoke kuna Mr. Carlos. So Chihombe akaenda akatiza kwaCarlos, veruzhinji vakaona mifananidzo yake nemavideo aitenderedzwa, asi Chihombe mukutaura kwake aitaurawo achitaura nyaya dzakasiyana siyana, achiti anoda laptop, achiti zvakare ndakatiza uku ndichinzi ndanyobvora keke. Aitaura nyaya dzakasiyana siyana zvanga zvaonekwa neveruzhinji kuti anga adzokera zvakare muzvinhu zvinoda kumure Zimbabwe. So nhau iyoyo yaita kuti Chihombe azowanikwa achidzokera kuna Mr. Carlos, apo achitaura iye achiti ndadzoka nekuda kwechando mutown. Chinova iri nhau yaita kuti veruzhinji vataura vachiti Mr. Carlos vane mwoyo wakanaka. Yanguva Hombe vachingoramba vachimuregerera Chihombe ende pamifananidzo yavari kutenderedza kuziviswa Mr. Carlos vachizivisa ivo vachiti Chihombe ndichange ndichimutsvagira laptop yaari kuda, ende vakamupa kuti asarudze zvaakuda, kuti ari kuda kuramba achienda mustreet here achidzoka uko achizodzoka achipiwa pekurara. Asi Chihombe akati aiwa, ndaada kudzokera pabasa rangu rekushanda mumabhucha aMr. Carlos. So ndo nhau dzatauya tikabata tichikuzivisai nhau idzi dzikuziviswa pamusoro paChihombe. So business man Mr. Carlos has confirmed that Chihombe, the media personality who was rescued from street life and given a job, has returned to work. Chihombe has spent several weeks back on the street after leaving his job but he has now been given another chance in stability. The development has been welcomed by many who have followed his journey. So vanhu vari kufara kuti aiwa amagonera Chihombe kumudzorera kwamamuita pabasa, ende ndaachiitawo behavior inofadzo Mr. Carlos. Ende laptop yaari kuda kupiwa vanhu vari kuti ngaasazotengese Chihombe uyu. Ndidzo nhau dzatauya tikabata pano paYouTube channel yenyu yeHarare Networks, patinouya nenhau dzakasiyana siyana dzatinosangana nadzo munharaunda nemunyika yedu yeZimbabwe.